vachamisa vobudisa pachena kuti ZANU-PF yakavakopera ende iri kuvakopera pablueprint ravo remapolicies ezvinhu zvavaida kuita. Tasangana zvekare paKulian TV. Nyaya yandanayo panapa nhasi inyaya iri kutaurika kubva kumastreets social media kubva kuna ivo advocate Nelson Chamisa pachavo vari kutaura zvekukoperwa kwavo kwavari kuitwa neZANU-PF. Zvinova zvinhu izvo zvasumudza mibvunzo yakawanda kubva kune veruzhinji varida kuziva kuti vachamisa muchiti ZANU-PF iri kukopera imimi. Saka muri kutaura here kuti ZANU-PF yakutonga zvamuri kushuvira kuda kuzoita, kana kuti muri kutaura here kuti ZANU-PF yatotisvitsa Kenani yacho yamunoda kuti tizosvika senyika? Ndo mubvunzo iri kubva kune vana vazhinji vemuZimbabwe vanga vada kuzivawo zvanga zvataurwa naadvocate Nelson Chamisa. So vanhu vada kunyatsokunzwisisa kuti saka does that mean kuti takutorarama madays enyu through ZANU-PF? Ndozvo zvazvinoda kuzivikanwa nevanhu. But muri yeZimbabwe nyaya yatangira apa pari kunzi navaadvocate Nelson Chamisa, wisdom outlives time. Oliver Mtukudzi once saying beautiful, kana uchikopa doiri rakanaka, check out number 2, 3 and 6, especially number 6 from the new Great Zimbabwe Police Blueprint. Ndoma policies akabudiswa pa blueprint rava advocate Nelson Chamisa. I think muchiri kunyatsomanzwisisa policies aya pavaitaura pachinzi Chamisa alonja blueprint paper, ndo nyaya dzacho dziripo panapa dziri kuitika. So saka pari ZANU-PF iri kunzi yakaita se yakamukopera blueprint iro, inenge yakanoriverenga ikaona zvinhu zvinenge zvichishuyirwa. Zvinhu zvakadai zvinowanza kuitika most of the times because ivo vanotaura saka kana vanhu vachisupport Chamisa because of mapolicies ake ari kutaura kana because of blueprint rake raari kuningira. So it's better tingoita se tingogara tangoita zvaari kuita se zvaari kutaura zvacho kuitira kuti pamwe tite se chitanga kufambirana nevanhu. Ndo zvinhu zvinowanzoitika. So blueprint iri ranga rakamira rakadai. So iri rinotukisa pa screen apa riri kunzi number 1, release all political prisoners, restore dignity, rights, hope and respect all citizens. That's number 1. Yekubudiswa kwevanhu vese vanenge vakasungwa mumajeri vachisungirwa nyaya dzematongerwo enyika. Pakunzi vese vanenge vangobudiswa kozi nyaya dzepolitics hadzinenge dzisingasungise kunzi munhu asungirwa politics. Number 2 iri kunzi restore sanity to the education system, remove the color curriculum dignity to teachers. Pane inonzi color chinji inoitwa muZimbabwe. So ndoti hayi zvokungobvisa kungopinda nekutobvisa. And that color kutaura chokwadi, color yakazongonzi color isisiri that zvaimboitwa makangonzwa chinzi color yakubviswa pepe. Ndo nyaya dzacho dzimwe dzinenge dzichitaurwa panapa mukuzviona. Iyo number 1 yekubudiswa kwama-political prisoners itori problem hombe yekuti itomboda kutomboti itange kutombogadziriswa. But vari kuda kumbozama but zviri kuvakurira because vari kuti pavanoda kuti takuda kurilisa vanobva kwatanga vamwe futi vobva vazadza futi majeri nevanhu. Up to now vanhu vakawanda vachingori mumajeri ma-political prisoners. But yema-colors vari kutaura yekuratidza kuti yakuita se vakakopera. Number 3, remove bond notes, stabilize the economy, tax reforms. Bond rakabviswa, we all know that bond akusina vakabva vangoyensa zigi. I don't know kuti zigi ranga riri pachinchi, but a type of blueprint yacho ndo dzemublueprint dzacho dzekavachamisa dzekutaurwa. Number 4 pari kunzi free and universal primary education and primary health care. Apa miwa apa vasati vapamira pamiwa vachipamwe ndo masectors anogona kunge achipa hurumende imari. Ndo maonero angu mwari kunzi pamwe pari kunzi pa 5 set stakeholder turn around timeless for all public service, parastatals, municipalities applications processes. Pa 6 pari kunzi free airwaves including allowing cheaper internet, for example Starlink. Ndo manyorora zvakaitwa panapa navachamisa pa number 6. Starlink zvisineo, we all know kuti it's something yekuti kutoitika. Starlink muri kunzwanzi yakapindira yapo panzvimbo yapo position iko zvine Starlink. Saka ndozvo zvenyaya dzacho dzinenge dzichita se dzinenge dzichitemesa vanhu musoro but dzirimo mu blueprint yavachamisa. 7 pari kunzi
reintroduce the executive mayors and devolution. 8, depoliticize the state government, para-states and councils. 9, revisit border paperwork for passengers, vehicles and goods, especially South Africa, Botswana, Zambia, etc. Reduce cross-border charges. I think you inokwanisa kubatsira mwana wese isusuka vanhu patoda ukaino imagine kuti uchinzi kudzokerawo kana kuti wafunga kuti wakusiya zvekugara kunyika dzekunze uchipindawo zvakanaka ukaneka mota ukakoka nenekera mari kako netumasinzini twakoka unosvika uchimwanawo pekutangira parinande kwete kuti iwo ukatopinda woto wada kudzokera kumba otosvika bhodha rakatokumirira roda tokushanda zvinhu zvokukaunganidza amheno kana gore rese kana kuti makore mangani pari kutodiwa kuti muchitombosheya nepapo. It's something yekuti chinorwadza maZimbabweans but chekuzviita tingadi hapana but zvingumirirwa kumo blueprint yavachamisa pamwe ndoko zvichatozonoitawo but ipapa havanawo paverenga papo idzodzo mari idzodzo apa miho vanenge vachitodzida. 10 pari kunzi stop leakages and illicit financial flows, new laws and mechanisms to deal with corruption. 11 war on drug cartels and barons. Apa miwe balevini apa maland baron we all know kuti maland baron danani andisati zvangu inini kubva ndichinzwa nyaya dzemaland baron nini andisati zvangu ndakamunzwa munhu weopposition anda chiland baron andina hangu munhu weopposition 1-2 hauzomashayo ma 1-1 waya vekuti dzinenge dziri ndururani vanozongoti but team reland baron especially para Harare maland baron vanozvita vakomana vemusangano enda unotenga land kuHarare mafacts andiri kukudza and go to Harare South iko zvinezvi unoona zvandiri kukudza izvi maland baron ndanani up to now land baron chikunzi achisikuitwa but up to now chikunzi chikusungisa chiuta so vachiri kuita vachitotengeserana land zvekutongodaro zvipasi pemuti izvozvo ende zviriko pane zvekuti tingadi. 12 title deeds to urbanites and all farmland, new farmers. 13 massive infrastructure rehabilitation and projects. 14 fix broken politics, decisively deal with violence, intolerance and hate. 15 restoring Zimbabwe in the family of nations, normalizing relations with all key nations and countries. Papa come up. 16 debt resolution. 17 price fares to farmers for the produce and crops. 18 restoration of leadership values, manners and ethics. 19 repeat all oppressive legislation. 20 e-government and digital platforms for everyone. Ndo zvinhu zvabudiswa zviri mublueprint rorangodzoswa kuti vanhu vaite se vakwanise kuona kuti kana pakuzotaurwa kakuti vanhu ava vakakopera munenge maunyakunzoswa vakakopera papi saka kunzi pakakopwa panapa zvakanyanyisa isi number 2 3 and 6 ndo pakatiri kunyatsoona pakanyatsokoperwa but number 2 uchitongoona uchitongovhura ndoona kuti number 2 vari kuda kuno try kuti kuita se but it's just that pa2 apa ndizvozvo hazvo but hazvisi zvinhu zvokuti vanyanisa kuzviita. Pa3 apa board vakabvisa ukaisao vakareplace rimwe saka kungobvisa rimwe vachidzosera rimwe ndo zvimwe zvakaitiko. Pa6 apa ndo patingati vakanyatsoita. Pa6 panumber 6 Starlink yakatouya zvechokwadi muZimbabwe because zvinorwadza kuti iwopo unoenda kune imwe nyika wosvika uchibva uti network yangu unoshandisa chiko network kuno unzi network yechi una data already connect una kuno kubva connect wa Starlink wakutorwa yakutotsuna ende uchiona speed inenge yari papa unobva wati saka kwa isusu kunyika kwedu chichi chinokonzeresa kudai so uzwana ndozvimwe zvinhu zvinobva zvatanga kuti kunosvika zvichizokurwadza moyo pese panotozongoti udzokere nyika kwako unongoenda uchingoti kunoku tiri pama 1 pakaoma. Now ndiri kuzoona 1 or 2 people vari kupindura vari kuti problem tiri kudhila nemadofo who copy but don't get to pass despite copying because havazogone kupedzisa shomu dzacho ndo imwe nyaya iri panapa kuti aiwa vamwe vari kuzongokopera but kuzongopedzisa mates zviri kunetsa. Yes Mr. President, I read this very good initiative to stabilize the economy and then booming economy. Best of luck
mumwe ari kutaurawo mumwe ari kuzoti so government can no longer make a decision that aligns with your thinking because you say they've copied mbanje dzenyu idzi guys aiwa munodzitengepi so you wanted them not to allow Starlink totambura just so you are appeased kuti they didn't copy. Baba vangu chingwa vakafira muti amazimbabweans adakunza tauro mafake you don't know here bootlickers unonga wakabhatarwa mari kuti ungonzi chingenda unoopposa uchamisa it doesn't make sense kuti uri munhu ungoopposa ruling party unoopposa nezvinhu zviri paopposa zvinhu izvi zviri pachena izvi blueprint rakatobuda kudhare ende zvinhu zvacho izvozvo zvacho pakabuda blueprint apa panga pasina kana one changa chaitwa zvekuzoti government maideas acho vanenge vakamaona kupi because ivo vanozoti vanozomhanyira kuverenga apari kunzi chiko panapa saka tototazisawo kuti wifi internet iri nani kamunyika apa internet tikukanganisa komana aiwa ngati plan internet apa tabhaiza obva vachase vatogadzirisa koko zvakaipe kukopera vanhu kungorwadzwa chete ndovangonzwanzi vakakopera kukopera tingambozi kuti tichinotendererana kuti kukopera iwo ukanzwa kuti wakopera chichinorwadza ipapo anyway muri Zimbabwe ndangoti ndidarike nepanapa ndichizivisana nemi zvinhu zviri kutaurika panapa so that imimi munogarawo muchizoziva zvinhu zvese zvinenge zvichiitika kuitira kuti kana makazoona vanhu vari vakumhanyisana munongoziva kuti pane zvataurwa pane matches inenge yakwenyerwa ikoko mukazonzwawo zonzi pakuzonzi copycat because inozoti maZimbabwe mai manje vanenge vatanga vakutaura kuti aiwa mazoona akadai so but ino ndo nyaya yacho nangoti darike nepana pa channel penyu pa Clean TV kana uchingosvika pana iri first time yako ndangandichingokumbirisa kuti ugare wa subscriber wojoina this family and you overbatidza the notification bell but the most important thing was you like this video uchindiudzawo kuti nyaya iyi yekukopera kwakaita ZANU-PF ichikopera va advocate Nelson Chamisa blueprint ravo unoiona usei